zvinhu zvinorwadza semunhu wambaziana naye kwenguva yakareba chigara mese zuva nezuva dzimwe nguva kutosheyana toothbrush kana tauro chaiyo chaiyo saka zvinhu zvinonetsa kuti uzotambira kuti zvachova munhu akusisini and ndisingataurire pakuti munhu wanda panga ari pamwoyo pangu but ndichitaurawo sefellow artist wake zvinhu zvekuti tinge tarasikirwawo mumusic industry yedu neicon wedu vanhu vakawanda taimutarisa ndimunhu wataitarisawo vakawanda maupcoming artist vaitarisawo kwaari saka izvozvo vanhu vakawanda varasikirwa handisini nechete but kusanganisira zimbabwe yese kubvira kuvaimbi mafans ake famili yake hama dzake mafriends ake kusanganisira nei tata nenguva asina kutaura kubva patakasiyana tinombobvira tazoguta communication tese and papa tokwana 3 years ndichadzokera zvangu for the sake of him kuti kufanira kuramba chitakeri one nezvinhu zvaakatangawo ndinto ndoo yanga iri soo yake music saka tichifanira kuramba tichisimudzirawo kuitirawo iyo I think relationship yedu was more private than it was public zvaingoonekwawo nevanhu zvezviya zvatori zvishoma zvaitofunga vanhu kuti maybe ndizvo zvese zvikutoitika izvozvi vanozotionawo holding hands tiri pastage vanhu vanongafunga ndo life yataitorarama iyo but pane zvimwe zvakawanda zvaitoitikawo in private tatodzokawo kumba tisitori pabasi zvakawanda kudarika zvaionekwa nevanhu so I think zvese izvozvo ka zvazvingoro between ini naye zvangu sarirowo mupfungwa dzangu chandokwanisa kuti ndiyo kuti chakaitika ndimwari mwari ndiye anosanganisa vanhu ndiye anoparadzanisa kuti vanhu saka kazhinji zvezvinozoitika chiitha kugonerana kana kukanganisirana asi mwari anozopa kutonga kwake kwekupedzisira kwacho saka handina